Hello people, and welcome back again to Bazim Reality IT. My name is DJ Sparks. Tibana baba chiviti pa television. But no kuigira nyaya dzakasiyana dzichitika munyika yeZimbabwe. Munyika yeZimbabwe mune zvakawanda zvinoitika, mafilimu anotyisa, anovhundutsa, anokatyamadza anoitika imomo. Saka ndine nyaya yandinayo panapa. Takaona nyaya yakadai kuti mumba mapinda mhepo. Kwatifred kunobatwa maletesi, kunobata nyaya dzinenge dzichipisa. And I believe kuti munhu wese anoenda kwatifred munhu yeye anoda nyaya, because nyaya dzinobuda ikoko nyaya iri panapa ndeye mwana ari kudanana nemurume wamai wake, which means ndi step dad wanga achidana nawo. Now nyaya yacho yakutotyisa, yatopa another level, because mwana ane nhumbi ne 5 months. Saka masecret esaya nezvese zvikuitika izvi zvavhovhonorwa naProphet Tifred. Sande video yanero panapa ndichaplaya mubva mariona. Asi before guys, musati maona this video, please kana pachinge pavada kuzoita business nesu, we are open for business. Vada kumaketa mabusinesses awo panapa vakasununguka kuti vatibate panamba dzedu dzikufamba pasap uye dzinoti 0774045235. Ndidzo namba dzatinobatika idzodzodzo. I think togona kuitawo dhiri riripo, because manamba edu hayanyoshoreke zvavo, because YouTube channel yedu ine 218,000 subscribers, then Facebook ine 130. Saka apa vanhu vese vavo ungashema da kutengawo zvinhu zvokutengesa hazviiti. Saka tipinde panyaya yacho tione kuti wagwane one to them, watagwane, tichatsounzwa kuti nyaya yacho zvizere. Mumoyo mangu, moyo wangu waremera. Makadi mama? Ndiri pangu makadiwa munhu waMwari. Chii chamafambira? Ndangoyawo kunonamata sezvandinoita mazuva ose. Magara muchiuya? Tinotenda. Kungonamata? Hongu. Avarovere maoko. At least havana kuuya kuzoprofitwa. Aimbovarovera maoko. Izvo kune vanongoyo havo kuzonamata. Nyasha dzovaloketa vagere zvavo. Nai musikana, mwana, chii chaunoda kuti Mwari akuitire? Kuroorwa kana basa. Kuroorwa nebasa. Kuroorwa mamereji anetsa. Ita somo mama No Mwari. Ndinoona chaizvo mwana wenyu munomuda. No. Asi ndine shoko nemi. Right. And I'm sorry. It's bad news. Mamuchiziva here kuti mwana wenyu ane nhumbu? Kwete. Nhumbu? Yeah. Kwete. Yesterday yatrine. What boys, did you tell the answer serious? They tell the answer, but yesterday I go yatrine. Kumbe nambeona mashura hapo ndio anachoronga smile. But still I see you nyari bunyari pana very serious guys. One makore mangani msikana? 20. Huh? 20. Ene mwedzi mungani? Asidairi ngendotsvaka ndega. Maseka woka mama. Tapererwa munhu waMwari. Mwana wenyu ane nhumbi ne 5 months, but amuione, but ndogona kungokuratidza izvozvi, because itoripo. Whether ane body yakaita sei, isaso maoko to. Siya maoko to. Bata to. Ndakuda kunzwa ndeyani ndopa ndinyaya. Ezina na
Ndeti ndiani? Anonzi TK ndiani? Ndibaba vake. Ndikunzwa kuda kutomoka boys rangu. Ora padayo pare pashata. Imi munongoti ndi baba vake sei ine ndisiri kuona baba wake. Wangu mwana ndakamitiswa ndiri kuchikoro. Baba wake bva vangoenda handina kuzovaona. Saka uyu TK ndiani? Ndo baba vandakazoroorwa navo. Mune vana vangani naye? Ndine vana vatatu, uyu ndiye wandakauya ndinaye. Wakaudza here step daddy kuti waane nhumbu yavo? Alanze mafanizi kaya kuna mwana wako amitiswa nemurume wako. Masketchi. Mama, you have to be strong. Apa kaipa? Wana momzo wapelirwa. Azvisekese. Ma one. Munotamba sei? Moyo mangu, moyo mangu, moyo wangu waremerwa, moyo wangu waremerwa, moyo wangu waremerwa, moyo wangu waremerwa. Hakuna here chingarapa moyo wangu, hakuna here chingarapa moyo wangu. Mumoyo mangu, mumoyo mangu, mumoyo mangu. Situation iri panapa ikutomboda rekodiri. Ndaida kurikata zvangu ndongokondenya nenyaya yacho but situation iri panapa ikutomboda rekodiri riri. Mangu mumoyo mangu, moyo wangu waremera, moyo wangu waremera, moyo wangu. Asha wakuchemeku. Ini nyaya dzacho. Kwasha. Akuseka namuserugare. Asha wabatikane zvaitwa. Asha ikati president oshipa benu but mune muchichimomo kana une ukama vari related. Moyo wangu waremera, moyo wangu waremera, moyo wangu waremera, moyo apo namba razorowa manje yaarevedzera situation kuti ite deep. wangu waremera. Hakuna here chingarapa moyo wangu, hakuna here chingarapa moyo wangu. Moyo mutsvene ndinyaradze, moyo mutsvene ndinyaradze, moyo mutsvene ndinyaradze, moyo mutsvene ndinyaradze. Simukai mama. Hakuna here chingarapa moyo. Simukai mama, be strong. Hakuna here chingarapa moyo wangu, moyo wangu waremera, moyo wangu waremera, moyo wangu waremera,
abatikana kurwadziwa ndingagone kuzvishingisa moyo wangu uri kurwadziwa mumoyo mangu mumoyo mangu ndingagone kuzvishingisa vakomana ndiri kurwadziwa gone kuzvishingisa vakomana ndiri kurwadziwa veduwe ndiri kurwadziwa veduwe ndiri kurwadziwa veduwe ndiri kurwadziwa veduwe mumoyo mangu mumoyo mangu mumoyo mangu mumoyo mangu ndingagone kuzvishingisa vakomana ndiri kurwadziwa ndingagone kuzvishingisa vakomana ndiri kurwadziwa veduwe ndiri kurwadziwa ndiri kurwadziwa veduwe ndiri kurwadziwa veduwe hakuna here chingarapa moyo wangu hakuna here chingarapa moyo mweya mutsvene ndinyaradze mweya mutsvene ndinyaradze mweya mutsvene ndinyaradze mweya mutsvene ndinyaradze ngagone kuzvishingisa asi toshenera apa mudharawe ndimambara mudharawe ndimambara naiwe musikana ndikakuti uende unorambana nastep father vako unogona satijairire maniwe apa kuleka shamu apa yashamu hanzi handikoni yakuleka ishamu aiwa yakuleka shamu abati mudhara wacho ndimambara ndoanonzi mambara manje mudhara pesanisa mai nemwana vanokuitana sei ivo vakambosheya konenyakusabatika ndingagone kuzvishingisa varumeni ndikurwadziwa mumoyo mangu mumoyo mangu mumoyo mangu mumoyo mangu ndingagone kuzvishingisa varumeni ndikurwadziwa ndingagone kuzvishingisa vakomana ndiri kurwadziwa veduwe ndiri kurwadziwa ndingagone kuzvishingisa vakomana ndiri kurwadziwa veduwe ndiri kurwadziwa situation yacho haigadzirisi veduwe ndiri kurwadziwa veduwe mumoyo mangu mumoyo mangu hakuna here chingarapa moyo wangu hakuna here chingarapa moyo wangu mweya mutsvene ndinyaradze mweya mutsvene ndinyaradze mweya mutsvene ndinyaradze mweya mutsvene ndinyaradze ndingagone kuzvishingisa ndoda kuti mama muende munoita zvandataura mazvinzwa Tenda prophet. yes you go mwana ndewenyu handikutenderei kuti mugare muri pastate iyoyo itai zvandakurayirai kuti munoita budai napa muende ah
kana so ngike inasanamba yazoyifila abe yandibata to be honest situation yakadayo baba unoshaya kuzwa kuti wochiita sei akho kamera yangu yaitasiya anyway unoshaya kuziva kuti wochiita sei. Anyway guys, thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Always remember that fear not, sin not. Don't forget to follow us on all social media platforms and the DJ Sparks ZW, by Facebook, by Instagram, by TikTok, it's DJ Sparks ZW. Then YouTube, you can see Zim Reality ITV. But before you start follow DJ Sparks, please follow Jesus Christ. Saishi nampone so upenyo wako. Chaka Jesu achawanika. Tsagai Jesu achawanika. Msazole nakukudze guys. Tsagai Jesu achawanika. Kwa team yangu leta ma business nesu. We are open for business guys. Ka uchinga uchifeel out no. The business nangu sungezo fire naka wakasunu kwa tibata pa namba zedu 0774 045235. Dizo namba za tunobatika 0774 045235. Dizo namba za tunobatika. We are open for business. We are ready to do business. Name me, I am out.